Panguva ino yatinoona kuti maforces, mapurisa pamwe nemasoja in the government vari kutsvaka vakomana vese vari attributed with the 31 March showdown and demonstration. Pana ma-war veterans abuda pachena akataura papress yavo nezuro vakati aiwa isusu we are some of the people vari kuuya vachifosa vanhu vachishedza vanhu kuti aiwa ndetinoratidzira musi wa 31 March. Sana pinda mashoko amudanyorwa panapa kuti subscribe or like on the bell icon. The yesterday presser aiwa ma-war veterans anga akajamuka mobudanyorwa muchenzi. The war veterans statements mark one of the strongest public denunciation of Mnangagwa's administration from liberation war figures, traditionally seen as pillars of Zimbabwe's ruling establishment. The accusations come amid rising public frustration over economic hardship, endemic corruption, and a weakened local currency. Mnangagwa described Zimbabwe as being in time only and accused the government of perpetuating structural violence, with poverty, joblessness, and industry collapse causing widespread suffering. In quotes, "We are really in abject poverty in Zimbabwe," Mnangagwa said. "The welfare of Zimbabwe is taken away and people are poor." The veterans' statements have set the stage for a potentially volatile confrontation with the state authorities. It remains to be seen how the government will respond to this direct challenge from former freedom fighters who once played a key role in the country's liberation struggle. Developing story. Ndomashoko amudanyorwa as an update nokumunezino achiti aiwa mashoko nemasentiments anobuda achitaurwa panapa nokumana ma-war veterans are very strong. And now zvazva to the public. Mavideos ari kubuda muri kuona especially paZVAITWA munonyaso kuona vari uploada mavideos ese the presser zvokwadi chakuzikanwa nenyika yose kuti ma-war veterans panguva ino ajamuka. Amene kuti zvichapera sei? Tiona vana amatibhera panguva ino they are now vocal vachitaura chokwadi kuti aiwa zviri kuitwa nevakomana government iri panguva ino vanongouya vachingopusha for 2030 vachiuya vachingodisha out motor vehicles nemari but tichiona kuti all the sectors of the government they are really struggling, they are in a dilapidated stage. Panapa vari kuuya vachiti we are calling aiwa kuti this government iriwe pasi. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu tudze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.